Take note, guys, this is not a skit. I repeat, this is not a skit. Bamnini nyamanindi vati beta vatengese mota ya toiswa wotero kumapeja na Moboys vari kuti ivo vakutengesa mota yanga yanze ngaitengwe nemari yakati xaxa asi zvaramba hanzi yakutengeswa 480. This is a cash deal. The vehicle is fully paid and does not owe bank any money. If you are working for a dealership or you have links with a dealership, please inbox. So mota yakuita 480,000 hanzi ichiri Mandara yakafamba 3,000 kilometers. Idzo Mandara ndidzo zinonzi kwai yakambofamba 3,000 kilometers. Ndiva vaka vanozochata vachiti ndakangoita nehwani chete imikani zvinhu zvacho zvakauma, but vanogona kuidzosera ku dealership ikoko votowana mari svino than kuitengesa vega. Sezvatambotaura paya, the car brand and model was just unnecessary. They could have opted for a compact vehicle like a Swift, vana Picanto netumwe twakadaro. Ngavangodzosera dealership vangodzisa havo price zvishoma, but yekuti mota unozowane musana kusvika pakadaro, iyo mota iyi makati kwai nde 1 million yobva yatengeswa ne 300,000 loss, guys. Zvakauma. Iwo ma financial mistakes aya akauma. Takataura zviya kuti mari ikakurumidza kungoti vhuruvhuru pavanhu vachiri vechidiki vasati vamboita mari yakawanda kudaro vanovhunduka ukozuka bega kati marongana nani ndokubva vadzikisa zvakare. So ngavadzidze kusararamira vanhu. Simple life yavaiva nayo bo zvekuti hamene kuti kwakabva pressure ndekupi smoke yaingova right one. Izvi zvinongotipa imwe pfungwa yekuti they did not buy the car since that time haisati yane number plate, or maybe they were just advertising kana kuti yaingovawo rent it ameno. So vamwewo ndo vari kungotaurawo zvakadaro, vamwe vakati aiwa guys ipinzei paUber Black munogona kuwana mari yakati one day, but inyaya yakaoma zvikuru. Wambodzidza life yerugare wodzokera zveko waiva kumasuro ku guys, zvinorwadza moyo. So anenge afunga kuti azviwanirawo bargain kutengawo mota yakanaka yemalevels ari pamusoro, aiwa this is the time yekuti ungobatanya ati family 480 yako muhomwe zvobva zvangoitwa ne-desperation yavari unogona kuti washaya ukatobuda uriwe une bargain rinani ime zvakaoma.